Yo, what's up, guys? It's your boy DJ Anton na stripper Future City. Behind the scenes, kuna chef tine chimbana chedu Kingstan na strombo kwa ichi gospel anditi. Chimbo chinzwa ichi gospel ichi. Vachisichi boss zuva parinobuda zotanga kupesana pfungwa kukurira muusungwa upenyu hwangu huri mukamwa meshumba handingawande mubako chakanaka ndochidawo handingakurire munhamo ndosvika pakufira munhamo Fambai Nenika, Fambai Nenika, muhondo iyo yatakatarisana nayo. Fambai Nenika, Fambai Nenika, muhondo iyo yatakatarisana nayo. Tumai koro taikoro pande shumba ndiko kuna sanganero handidi ifa anofurira kudya mchero kana kuroya zvekuwanikwa ndiri musero vhenekera mai Maria tungamira eria Anton Prosper zvakuda kumira naMesia Fambai Nenika, oyo.